for tuning into Zim News Beat TV. Ita Jesu alembera. Jesu alembera. Oti muhake. Muhake. Exactly. Go paka basitara yene. Jesu alembera we muhake. Right. Kwa jina ara. Right. Simbo kibada ukaita kai ine zvaye kutaurira kuno. Kana pesa na zvirambe nai. Right. Simbo yakakubata nyenze uri unoti kudini. Urovumana. Urukumanikidzwa here kuti kwete. Muri dzavana dzinodziya bro. Muri dza baba vandadziya. Bururu wachi baba bro. Bururu.
Makimofoya. Ndofunga waona mhepo ita mwana wako ine shungu newe. Saka tikuda kukumbira mhepo iyi kuti itaure zviri kumoyo kwayo. Wazvinzwa ere Makimofoya? Zvakanaka, mhepo iri kubata pamwana wako ngaitaure tinzwe taura zviri pamoyo maringe nababa mubereki. Baba. Kubarini vai Yawa! Nazotaura kasungika usashe. Mhepo ngainazofotokoza zvizere. Chii chakarobata mchinda? Chii chakabatwa nababa? Nhasi chirikukutarudzai chakateketa pauri chinogara pauri chiko. Kuita kundituma kuti hanzi enda apa nhasi oti ouya kunoko uda kundiurayisa inini shuwa uda kuti ndiuraye pawakanditora waiti wakanditora uchiti chii? Wakatorwa kupi? Uyu murume oyuko akanditora Imaskare dhubasa Ali mushere mwana. Anemba ere mwana? akarora memashi anemba imba anayo Anodona mushe mwenye pare ndiani? iye yano Yadona futi. anotodora ndo chiro chake chifa Anodona. Itawa veri ine ne materiko mamba. Benango ngala makumana nyabezi ine nyabezi nachi mukandanga. Hanzi nasekuru mhepo dzose dzinokonzera mwana wekuti adone dziri kuperera pano ndini chiremba mumwe chete ndinokwanisa kuzipedza asi mhepo dziri kukonzerwa neurombo hwakabatwa nababa. Makimofoya hanzi une nharo here pakuti ndiwo uri kukonzera mhepo dziri kunetsa pamwana? Ndina nharo.
Unovenzoera hapo. Mukunzwera wanacho. Visai mawachi vani mawachi. Iwe unonzani? Iwe unonzani musikana wagara pasi? Rindonzi Emilia Malfoy. Masweka mai manjani? Tarashira nechina. Andikufunda wewe muda yako. Ndikubvunza Emilia Malfoy. Masweka mai manjani? Ari masweka mai manjika? Aiwa. Tikauya panapo. Tiani 3 days tauya. Izoso ubva mashopu, uzari ubva mashopu izoso. Kusvika ubva mashopu. Umwenda? Aiwa. Kwanga uri kwakusinga naye mvura ere? Kuona ukatota hembe asiona iwa nemvura. Okay. Iwe mai foya, stope yake ione vai. Iwe foya hanzi nasekuru une nharo ere kana kupikisa pauroi hwako hwauri kubatwa pano padare tategurutasu unowanzo uroi rukonzesa matambudziko kumuri. Zvakanaka urari zvine sezvo zvako izvo. Uri kuda kuti zvidii zvinhu zvako zvawakabata? Ndoda kuti zvicheneswe muri yende mberi. Stope yako unotenga moni stope. Right, zvinhu zvako zvakazviromba kupi? Takangoenda pataingoti ndiriupiwa mushonga welaki wekuzorawo. Hanzi kupi? Kwachidembo. Kwachidembo. Izvi ndanyaya chokwadi iwe mushonga wakanawo kana pamba kwafushira nemagara. Tinoenda ndizvokunzvenga. Indaitona pasi peyanga yekuti wafushira nematako kweve. Hanzi ndoda kuti unatsotsanangudza maitiro yaukaita nekuti pano pagirazi rangu ndiri kuona mushonga wako kwaukautora ukauya nawo pamba mushonga waya nemhiko kuti kana waudyara unoufushira nemagaro. Saka ndoda kuti unatsotsanangudza zvese pakapiwa mushonga wakanzi woudii ukauita sei mushonga endi uchizobata basa ripi? Wanga uri mushonga wokuti time dzandakautora neni ungaenda neni? Ndakautora inini. Gadzisa shona yako. Takautora takatoperekezana. Hey, takutsura ikare ikoko. Right. Tinzi, tipezze. Ndinamberi kutaura tinzi. Mushonga wanga uri kungozora zvezve uri welaki. Kopamba chicha wakaita upamba. Ko kuchifushira pamba uyo wanga wakamira sei? Nakunge ndafushira. Aita kuisa mbhodhoro ndo badi. Right. Ngasungande kumba. Aiwa musadaro. Akaisa mbhodhoro. Grazama kunyepera sei nazvo. Unomanikiza. Akaita kuisa mbhodhoro. Ndaida kuisa mbhodhoro ndifushire pasi. Wanga uri welaki. Ko wazofushira pasi nematako ndoupi? Iwoyo. Sekuru. Pangwa sauda kubva ufushira pasi nematako. Sekuru. Sauda kunzvenga chi? Grazi zvinenge tichiona zvingaitika zvese. Sekuru, kanobatiwa kanopfupa. Ndochokwadi. Nemi sekuru zvega, kanobatiwa kanopfupa. Mai ndora penyanya. Marinzwa ere naune nhoro ndenyu. Ndinokakoya. Ndogarepi? Kuchioro. Choro ndokumadziva? Madziva chioro. Yeko kwa mushonga fana unobvisa ndega fana kuenda yako kuinini. Hanzi mushonga wako pamba pako sekuru unofanira kunobvisa varivo mbuni vanofanira kusika paruvanze pako. Witness lie. Reputation witness lie. Waizanyako ine mpuru nepurudza kuti kuparira kwako iwewe kwaitinasana wakawanda nemishonga yako iyi. So toti bvise uchiri upenyu wozofowa zvaunoda kwamwari nai. Witness lie. Sekuru zvega muripo. Nasimatize sekuru. Inde. Right. Nyai ya bachira se driver tractor. Driver tractor mambona anopinda ne door. Kana akwira akatapinda noku, upinda noku, apinda noku. Mambona driver tractor ajivura door upinda. Apinda noku, arapinda noku, upinda noku ida. Anombogara ari pachena. Pa mepete. Anika.
So uyu marange wakati wakadzanga ni ndine 1 wakamborora ngani ndinambototora wamutora yete unaona ngani uyu ndiani yanzazi yanzazi yako sauda titese nenhau dzako idzi andaida kuti mutibetserewo se mune chekufambisa munodza kufambisa kunomba dani mese muchagara pasaida muchazoudzana pandikana kupetu mese mota dzasekuru petu sekuru wadano kubvisa chinhu pambake vega ndichazogara pasi nemi muchava pano ndozotaura nemi toita urongwa hwekuti sekuru vanofanira kuti vasimuke panapa vaende kumba kwafoya uyu vanonobvisa chikwambo chake chaakaromba ira pasi nemagaro nekudaro tichakumbirawo ruoko rwenyu kuti ruchatibatsirawo pamari yemafuta emotokari tifambe kunosvikako ndichazotaura nemi asimudza kubwanya ndiani taura asimudza ruoko ndiani taura nyaya yako yese ukati tarisawo kumanaona zvinoita tarisa kukunela icho ndabva kwakati nhau yangu yandayosandarisekuaso ndiyakati ndapata mushonga wakati ndakauraya ndengi nandengi uri kura nhau yako yese zvakaitika kungubata mushonga wako kwese kwawakaita pamwe chete nevanhu vawakauraya nemashandiro anoita mushonga wacho ndinonzi lazaro foya ndakabata mushonga welaki ndichiuraya mhuri vandakauraya mhuri dzacho vanoti arisi memory nakamfos nabenjamin nagamuchirayo waizviitirei ndaitotiwo pamwe ndigonewo kubudirira pasitoro ane sitoro iro saka iri kutotengwa isi wangongori ndezvewawa chete apa ungari pakindira kuda kuuraya ndo apa anga ari pachijana chekuti uuraye ndeupi kamwana kangu kenumber 2 kari kupi kamwana kako kenumber 2 kacho ukadza wakarupi ari kumba fonerei takurumidza munodzoka nezvi zvenyu kasikai sekuru vanozosiyana nezvi zvenyu wada kubatsira fone 07 ora nanove saka mhuri yese kuuya nemi vafoya kutambudzika chii chiri kuvanetsa vabva mbozi ivhireji yese kai hongu imhuri tengorise danga rekwana foya saka vakangonditi hande kwasekuru tasi tonobetserwa vaimbofamba vachikubatai aro Hello. aro ndonzi sekuru tasvo kwakadi mbwere uri bho asi ndewechidiki ndewechitu taura nemurume wako unonzani lazaro foya taura narazaro foya svida alo mwanangu hungu mwana mukadzi mwana kopa namba dzemwana data taura namukadzi wako ipa maifoni aiwa ndataura naamai mufoni vada kuti vataure nasekuru tasi panapa aiwa zviri kure mwanangu uri kure kwakadini kwavari maminitsi vangani 5 minutes wasvika ora ikana usvika dataura naamai vako gore andisi anagonya mbiri ari kuti
Ndira. Nere mbunduri. Apa iPhone. Quase vai kampwere. Ndinonzi sekuru tashu. Uyu foya ndiani wako? Akakutaurira kuti akambata nyaya yeuroi. Saka vana vese vachema nenhau yake foya. Iye akuzvitaurira ega kuti akabata mushonga. Saka rega akuudzewo zvinzvire. Vanhu akauraya neari pasitike nekuda kuurayiwa izvozvi ataure uchinzwa ndizvona iyi. Ndakauraya Charles naAris naMemory naBenjamin naGamuchirai mwana wenyu wekupedzisira uya. Iri nyaya yei? Yekutiwo pamwe tingaito shopu ikafamba. Muri kundinzwa here? Saizvozvi zvinezvi dai usati zvatowa apa kwaida kuurayana. Apa ndaida kutoti dai nandawana wenumber 2 ndewa ndaida kuuraya. Mune chekutaura? Handina seko. Vabvunza akadzi mune chekutaura? Mune chekutaura here mai? Aperera. Hongu madzimai nditori pana sekuru ndesaka wafonerwa nasekuru iva ndo vari kutondibetserawo. Ndatenda madzimai.
chose mhasha kwemuzimuzi aka uchibate wega uratidza vana vako nawo kuti utipinze bhizi hanzi pawandiona ndichirova pamusoro pehembe apa nandichitorova chinhu chako saka ndachirova saka ndoda kuti ubvise hembe imwe neimwe ubate wega uratidze mhuri yako pamwe chingakukurire hanzi ubate wakabata undudza kuti ichi pamwe chingakukunde tanga unonzani Lazaro Foya. taura kuti ini ndauya nazvinhu zvangu ndakuda kuti ndikuratidzei vana vangu zvinhu zvandaikuurisai udza vana vako Ndauya nezvinhu zvangu vanangu ndati ndikuratidzei zvinhu zvangu zvandauya nazvo. marinzwa muchamuregerera here kana kuda kumuponda aiwa mupondei kaurai kanaka bara oisaku barabara kanoka barabara hembe inenge sina chinhu oisaku mweofa wachionaka bata wega asine chakweri uti ichi kwandiri ene ndini muroyo washere yatsovhisa zvakanaka uratidza vana vako vega utauri chinoshandei yahuva yakuibata utaura kuti ndege Ndinotsvaga mari tenderedza mushe mushinyatsoona ubata ichi neringi hechi andikaona yanga ringi hei ibhazuka chipamusoro cheredhichi umusekuri bazuka. ibhazuka bata zvakanaka so bata yenga so zvaonombochiita kana uda mhuri yabva yaburitsa mafoni kuwana ndovhiri racho asi muda kuzonotenga chenyu saka muri kuchidii kuchigara nacho mufoni muda kuzokuri kumba takati vamwe muda kunotenga zvenyu mwana wavo chete ari uko noda kura ko pane ava pane mwana wandiri kuona kura apa taura zita rake kutira zvokumba airi ndopi ndokurova baba apo ira asiri ndienako ndomwana number 2 chii chiri kuitika pakurana airini sekura kutaura newe saka zvababa pati vada kuuraya ai asida kwachena ngatanga kuurayawo norinzoirapo ere ropa rine chekutaura nekubvunza nekumupero mhuri iri kufara sekuru mambotarisa zviso zvavo here apa right zvizo zvabviswa asi pada 500 zvekupisisa handa kuchaja mari uri yekubhadharisa padai kuda sei uri chipiso ndizvona isi pada chi ndai murongo napo Yeah.
Wait.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.